ndichiita here izvi sandiro Machinda. Asi kana uchida ndoita saizvozvo. Machinda, kana uchida uchita zviitike. Kana uchita zviitike ndoita kuti ndigadzire pana padare rangu. Imwe mishaverere rouya makuzobvisa hembe makuumburuka kumadota uko ngomba mapedzera mashaya chimiro kana kuti kufumuka pamberi pevadiki. Saka zvinenge zvakanaka here izvozvo? Zvinenge zvakaipa, asi ndinochema kuti kudazvo ndinoshandiswa hangu nekuda zvemadzinza here handichazivi hangu chokwadi. Ndatiune chii chiri pamusana pako? Handi ndakuudza kushandiswa tateguru vati pamba penyu mimi pagiraundi kana kuti padambiro ndopanoitwa misangano nevaroyi ipapo. Saka vakaona kuti imimi kuti tifambidzane vanofanira tokutemereraiwo nyora dzavanokuisai mushonga rinovairo dumwa iro kuitira kuti mubatirane muri pamwe chete. Imi motoshandiswa musina chamukuziva. Saka pakushandiswa ipapo ndopavanokuisai kumberi varoyi kuti uyo ndiye ngaaende kumberi tizive kuti tikufamba tese. Saka vana venyu chero vakafamba kune munhu asingagoni kuzopatsanura nhau idzi haagoni kutsanangura kuti mimi munoshandiswa, anenge achitoti mimi muri muroyi. Ungazvirambe chirudzii kana zvaku zvaitika pauri zvakuitika? Hauzvina marambiro kana zvakuitika zvapauri. Kunyange mwoyo mako kange uchiti aiwa asi handizvizivi, asi hapana chekutoita nokuti watova muroyi wamuroyi nokuti uri kupinzwa muzvinhu zvechi zveuroyi. Wabatwa sei pari kuenda varoyi? Iwe uri kubatiswa nekuda kwezvauinazvo izvo. Noti andorevedza mukaranga. Panhumba pako pane chinokambaira chinouya chizokumutsa pamba. Nyoka dzinouya pamusha dzichiteera pwera vadzichinanza. Nyoka dzinouya pamusha dzichitekaira. Zviripo zvakawanda zvinoitika pamusha pako. Kana ndikatsika panhumba pako handishaye changu chandokwachura ipapo. Nonzwa ndorevedza Machinda. Handishaye changu chandokwachura ipapo. Asvika kumusha kwenyu havabve ipapo vasina uchavabata pane zvinhu zvekutaurwa izvi. Zvakanaka izvozvo. Ndo matare ako iwayo. Ndo matare andakudaidzira iwayo. Zvino ndichakubatsira pasina muripo. Dani rangu parinotangira mpwere ndotanga nekurwisana nedumwa riri pauri. Ndiro ndotanga kurwisana naro. Ndisati ndabatana naro iyo mukaranga mpwere. Tarisa apa pezi maenda kwapo. Uone kuti hauoni rinyora ipapo. Batsirana naye Machinda. Batsirana naye. Kutumbura munhu waiwe chiremba baiyo. Kutumbura munhu waiwe chiremba baiyo. Kutumbura munhu waiwe ndutamba ureka. Kutumbura munhu waiwe ndutamba ureka. Chiremba baiyo. Waone nyora udzizivi Machinda. Uri kuti pane zvakachekwa chekwa saka uri kuti zvii nyora udzizivi. Ndodzinonzi nyora idzi. Haudzizive? Unoita dzekunzwa? Ndinongoita dzekunzwa. Ngoona munhu kana atodzibviswa ndozongoona make. Ndodzandaita kuti uone pana mai vako. Ndambouya uri ndikamubata mukaranga kuti ungati mini rasekuru. Ayo. Amuna.
Saka danho rangu parinotangira Mupwere Mukaranga ndokupa mutombo wekushamba pano. Mutombo wekugeza pano. Ngeza. Mutombo wekushamba nemutombo wekupanza panguva imwechete. Mishonga yese iri mauri yobuda ndimwari pauri rodzikama iro ndozori kwachura pa ndochikupa mutombo wangu wandichakupa wauchanoshandisa kumwa nekutsava ipapo. Munandorevedza apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Muri pachipamwe tadzoka tateguru. Pachipamwe tadzoka sekuru. Hey!
Ashitarisiki. Ndibate. Tarira. Ndiri kuona. Atimbozi kuti zvii. Akaoma sekuru. Akaoma. Sigara wakarenga kuno. Kamperi. Leore. Chamisa miri. Apa. Esa mtumbo. Turapi pafamba nechiro chine pachabviswa. Ngokuti angazopedze seri akaita mota. Ndandowedza. Unorapa izvozvo. Ini ndaitongofungisa ndichingotaura vanonamatira ndichiti asi kuda ndida kuite kenza chiko chinopisa bota isi kenza. Maizvo ndoshewa ino ndinotenda. Chiro ichocho chacho ichocho kana ndikasiya ndisina kukupa mutombo wenyora unofanira kunoparadza ronda iroro unozoita mota. Ndarandoreva nawa namba kama nangu ndakuchikupa mitombo yako yekunoshandisa asi pano aishi ndakutidzoka padare revapwere vako vose handakuda kuti chipandwa pano nekunadzurudzwa. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare.